Pamusoro tinokuchingamidza zvekare uchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura pamusoro pekubudisa mudzimu. Kana munhu akafamba akaudzwa kunzi ane mudzimu, chaakutarisira ndechekuti dai mudzimu uyo wachibuda, wachitaura zvaunoda, wachimupa gwara, wachimupa tingati pachirungu direction, kuti zvinhu zvemudzimu zvinofambiswa sei. Vazhinji vada kuudzwa nemudzimu pachawo kuti zvinhu zvochifambiswa sei. Uyewo kune vamwe vanofunga kuti kana mudzimu kana wabuda matambudziko ese anobva apera. Asi haisiyo nhauro yatinayo. Nhauro yatinayo ndeyekuti mudzimu unobudiswa nenzira dzakaita sei. Kubudisa mudzimu hadzisi chiitiko, pachirungu anoti event, asi kuti iprocess. Zvinototora matanho akasiyana siyana nhaurwa yekubudisa mudzimu. Kana vanhu vachitaura nenhaurwa yekubudisa mudzimu, vanhu vanongoziva doro rekubudisa mudzimu. Saka munhu anobva aita pachirungu yatingati budget yedoro rekubudisa mudzimu. Regai titaura kuti kune madoro anosvika 3 atinotaura nezvawo pamusoro pekubudisa mudzimu. Doro rekutanga nderekuti mudzimu ubude, kuridzira mudzimu ndodoro rekutanga rekuridzira mudzimu. Doro repiri nderekuti mudzimu uronde. Doro rekupedzisira nderekutambira mudzimu. Saka tine madoro anosvika 3 kana tichinge tichibudisa mudzimu. Ndiwo mastages 3 iwawo andichada kutaura nezvawo nhasi uno. Asi doro rekutanga rekubudisa mudzimu harisi doro rekuti tinofanira kuti asi bhajeti rakakura. Nemhaka yenjiti padoro rekutanga hatifaniri kutigadzirira zvinhu zvakakura, nekuti mudzimu unogona kubuda, mudzimu unogona kusabuda. Pane zvinhu zvinoita kuti mudzimu usabuda. Ndakataura chekutanga ndikati kana chenura ikasaitwa zvakanaka zvinonetsa kuti mudzimu unge uchibuda. Ndo chinhu chekutanga. Chimwe chinhu chinoita zvakare kuti mudzimu usabuda ndechekuti kana tichienda kudoro rekubudisa mudzimu tinofanira kutaurira vana sekuru nana mbuya kuti tiri kuenda kudoro rakati, mufambe nesu musatisiya, muvepowo patinenge tichiita doro renyu. Ndo chimwe chinhu. Vana sekuru vanogona kusara nekuti hauna kuvapira, iwo wochienda wega, ana sekuru vasara, wosvika woridzirwa, mudzimu wosabuda. Wotofunga kuti dzimwe dzenguva pane dambudziko, asi nhau yekuti hauna kupira vana sekuru kuti ndizvo zvauri kufambira, ngavafambe newe. Mudzimu unogona kusabuda zvekare nemhaka yekuti nguva haisati yakwana yokuti mudzimu uturuke. Saka kusabuda kwemudzimu harisi dambudziko. Dambudziko riri pakuti mudzimu unobuda usataura. Zvekare kuti mudzimu usataura zvakasiyana siyana, tinogona kudzoka zvekare kunhaurwa yatataura nezvayo, nhaurwa yechenura. Tinogona kudzoka zvekare kune imwe nhaurwa isiri nhaurwa yechenura, inogona kuita kuti mudzimu ubude asi ugotadza kutaura. Iri nhaurwa yekuti vanenge vachinobvunza mudzimu havasi kuziva mibvunzo yekunobvunza mudzimu. Tati kana mudzimu uchinotanga kubuda padoro rekutanga, regai titaure tichiti mudzimu haubvunzwi mibvunzo yakawanda wanda, nekuti mudzimu kana uchinotanga kunobuda haunombogarisi, unouya kwenguva diki diki. Uye mudzimu kana uchinotanga kunobuda unongone mibvunzo 2 chete yaunobvunzwa kana mudzimu uchinge uchinotanga kubuda. Haisiyo nguva yekuti mudzimu uronde ubvunzurudzwe zvakawanda wanda. Hapana panobuda mudzimu kana uchinobuda pekutanga chero pepiri, paunobvunzwa bvunzo zvakawanda wanda kuita sokutoti wava kupinda mukati medare yatingati court, yatingati interrogation. Ndo zvimwe zvisingazikanwi nevamwe vanhu zvokuti kana mudzimu uchinge uchinotanga kunobuda uiswa through an interrogation yokutoti zvinokonfuse mudzimu. Kana mudzimu uchinotanga kubuda padoro rekutanga unongone mibvunzo 2. Mumwe mubvunzo uripo ndewekuti ndimi ani, ndo mumwe mubvunzo uripo kana uchinge wabuda. Mudzimu unofanira kutaura zita rawo kana uri mudzimu wedzinza uri kubuda. Ndini vamvochoma, ndini vanhingi, ndiri chii chemunhu aripo akagarwa wacho. Ndo zvimwe zvinenge zviripo. Saka mudzimu uyo hautarisirwi kunge uchibvunzwa zvakawanda wanda. Tati mubvunzo wekutanga ndokuti ndimi ani, kozoita mubvunzo mumwe wepiri waandisiri kuzopa hangu
pachirongwa chinechi. Saka mudzimu kana uchitanga kubuda unongobvunzwa mibvunzo miviri chete. Haumboiti kana 3 minutes kana 5 minutes dzakawandisa mudzimu uripo kana uchinge uchitanga kubuda. Ndipo pekutanga pemudzimu. Saka vanhu vakasaziva kuti ndeipi mibvunzo inobvunzwa mudzimu kana uchinotanga kubuda, zvinogona kuita kuti mudzimu iwoyo unge usinganokwanisi kutaura, nokuti hausi kubvunzwa zvinhu maringe nekuti mudzimu uyu watanga kubuda. Mudzimu kana uchinotanga kubuda zvekare, chimwe chinoita ichi ndega ndichitaure futi pachina, mudzimu unotonyengererwa kunzi utaure. Unotonyengererwa kwenguva yakareba, nokuti unogona kubuda asi hausati wava neconfidence. Zviriko kumudzimu. Vazhinji vanoda kufananidza mudzimu neHoly Spirit. Zvinotarisirwa kuHoly Spirit ndo zvanoda kutarisira kumudzimu. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Imwe iancestral spirit. Hamena zvokuti Holy Spirit ndezvekuchiKristu. Ngatitei zvinhu zvichitema tonangana nezvinhu zvechitema. Saka doro rokutanga harisina kuita a very big budget yokunzonzi tenga zvakati. Doro iroro nderechirango, nderekuti vanhu varipo vawane chokumwa, nderekuti vanhu vari kuita basa iroro vawane chokumwa. Mudzimu unogona kutobuda ukasatambidzwa mukombe. Zvinoitika izvozvo kana uchibuda kekutanga. Saka zvinofanira kuzikanwa izvozvo kuti kana mudzimu uchibuda pekutanga ndezvipi zvinotarisirwa pamudzimu kutanga. Ukabvunzwa zvinhu zvisingaenderani nekuti uri kutanga kunobuda, mudzimu unogona kunyarara. Mudzimu uchitanga kubuda unotoda kunyengererwa zvakasimba. Uye ngatizivei mibvunzo yekunobvunza mudzimu. Vamwe vanozoti, munhu iye andione mudzimu here? Haisi nhaurwa yekuti mudzimu uripo here kana haupo. Asi wabuda, asi zvamakuubvunza hazvisi kuenderana nokuti mudzimu unge uchinzi watanga kubuda. Zvimwe nezvimwe zvine mastages ayo. Saka mastage ekutanga nedoro rekutanga hatiiti budget yakakura. Hautarisiri kunzi bvisa mari zvakati. Handiyo nyaya iripo kana mudzimu unotanga kunobuda. Budget inodiwa ipapo idiki. Mabudget anongoenda achikura. Tatarisa pekutanga, doro rekutanga rekuti mudzimu ubude. Tinofanira kuziva zvekare kuti mudzimu uchitanga kunobuda, munhu anofukidzwa mucheka wakaita sei. Ndo zvimwe zvinenge zviripo. Haisi micheka yese inopinda kana munhu achinotanga kuti mudzimu unonzi uri kunotanga kubuda. Saka tanga tichitarisana nenhaurwa yedoro rekutanga. Tati tine madoro anosvika 3 kana mudzimu uchingochibudiswa. Doro rekutanga rekuti mudzimu unge utange kubuda. Kuridzirwa, vatoti kuridzirwa doro rekutanga. Ngativei padoro rekutanga, toda kuti tizotarisa kuti tabva padoro rekutanga tine rimwe doro panozoronda mudzimu. Ngatisvike ipapo tonoti panofambiswa sei kana takusvika pachikamu ichocho, nokuti zvikamu zviviri zvakasiyana, madoro maviri akasiyana. Doro rokuridzirwa kukubuda kwemudzimu, tozosvika pakuti takunoti mudzimu uronde. Toti mudzimu wabuda, wataura kuti mudzimu ndiani, ndini vamvutoma, baba vemugaro wamuinaye. Wabva ipapo wabvunzwa mubvunzo unotevera zvekare, wapindura ipapo, mudzimu wadzokera. Tinoti chirongwa ichocho chafamba zvakanaka. Ngatichitarisai rimwe doro rinotevera. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makore.